I greet you all to the Church of God in Zimbabwe and the churches of God around the world. I greet you all in the name of Jesus. Nhasi ndinoda kutaura nenhau yemarriage. Panhau yemarriage apa ndoda kutaura nhau yevakadzi vanoramba kuti murume ari kuda bonde kana kuti ari kuda sex. Video iyi, I think, let's say, no under 18 or no under 21. Munhu wese ari married chete ndarofanira kuona because toda kutaura zvinhu zvazviri. Toda kurova imbwa, hatisingavigi mpinyu, handiti tiri tese. Saka takadai so toda kutaura nhau yakakosha mumarriage yanetsa yesex. Kuti vanhu vari mumarriage unonzwa mukadzi achitaura kuti handidi, aina handidi, murume ari kuti aiwa ndiri kuda, ndine zhara, ndiri kuda, ndine zhara. Kwete zhara yesadza kana yerice, kwete, no. Murume anenge ane zhara abva kusango kubasa, brain dzakabhijana idzi, murume obva wati aiwa amai ngatimboita, ngatichimundipaiwo bota, ndimborya bota. Mukadzi kuti aiwa ina handidi, apa baba vane nzara. Zvinhu izvi zvakashata. Ende paunoramba mukadzi iwe uri kuti watopindwa naSatani. Satani atokupinda pese paunoti haudi. Uri ani unoramba nemuviri wemurume wako. Muviri wako unonzi hausisiri muviri wako, asi wava muviri wani wemurume. Muviri wemurume hausisiri muviri wake, asi wava muviri wani muviri wako iwe mukadzi. Ende zvinova zvanzi, do not deprive or defraud each other of sex. Munoninzwa ndipo. Saka nhau yemarriage zvinoitika pamarriage ndezvekudaiwa. Kuti mukadzi abve kumba kwamai kana kwababa, haizi nyaya yekuti kumba kwamai kana kwababa hakuna sadza. Hazisi kuti baba namai havagoni kukurukisa musoro. Hakuzi kuti baba namai havagoni kukutengera hembe. Vabereki vako zvese vanogona kukuitira. Asi pawakaudza baba namai kuti pane anoda kuti andiroore ndigogara naye, inhau yokuti waida sex. Ndochokwadi, marriage, vanhu vanopinda mumarriage vese inhau yesex. Inhau yokuti munhu wese ari mumarriage, they cannot contain themselves. Haagoni kugara ari single. Muri kundinzwa? Ndosaka achiita munhu achipinda mumarriage inhau yesex. Hatiri kunyeperana pano pasi pese panapa kuti haiwa ini ndakarora kuti ndinoda murume uyu. Kana muchida makaitire vana, munoitire sex kana iri mwari love kuti ndinongobuda chete pasina kana sex. Musanyepa imi, unenge uri hypocrite iwe mukadzi, unenge uri hypocrite iwe murume. Muri kundinzwa? Nekuti Mwari vakasika murume nemukadzi. Hande kuna Mark 10 from the beginning, verse 6. From the beginning of the creation, God made them male and female, and for this cause man shall leave his father and mother and cleave to his wife, and they two shall be one flesh. So then they are no more twain, but one flesh. What therefore God hath joined together, let no man put asunder. Sakamava chinhu chimwe, because you are joined through sex. Are you hearing me? You are joined through sex to be one by God. So those are shinzi. He who is joined to a harlot is one with the harlot. I cannot join a harlot with the Lord, for he who is one with the Lord is one spirit with the Lord. Zvichirati iye abatana arara nehure, atova nyama imwe nehure. Muri kundinzwa? Saka iwo paunoita sex nemurume wako mava nyama imwe. And tichina muna Corinthians 7, 1 Corinthians 7, Paulo unoti, nevertheless, to avoid fornication, let every man have his own wife, and let every woman have her own husband. Let the husband render unto the wife due benevolence, and likewise also the wife unto the husband. The wife hath not power of her own body, but the husband, and likewise also the husband hath not power of his own body, but the wife. Defraud ye not one another, except it be with consent, for a time, that you may give yourselves to prayer, to fasting and to prayer, and come together again, that Satan tempt you not for your incontinency. Ndakutoza Bible pasite.
zviri kunzi munokwanisa kungorega kuita sex chete mawirirana kuti mupinde muprayer and fasting. Mubible zviri kunzi muprayer and fasting chete mawirirana ndipo poga pamunogona kurega kuita sex, ndipo poga pamunorega kusangana mubonde. Saka hapana anopa dzimwe nguva dzese idzi zvisinei kuti muri muprayer and fasting kana isiri fasting ngaiitwe sex makuseni muchingomuka kuma 5 6 kuma 6 kana baba achida 6 musati mageza 6 muchigeza kana baba achida kana iwe uchida ngaitwe 6 muri kundinzwa nokuti andima karoorana mukati ndo zvamuri kuda nokuti amugoni kuzvibata mabhodhi zenyu anenge achida 6. Mwari vakatosika vakatoisa that age mamuri vakati be fruitful and multiply, vakatoisa that age for sex in your bodies, that want of sex in your bodies. Saka zvichirati murume akangoona mukadzi so chiri kufungwa umu handiri kukunyeperai ndinotaura semurume chiro mwarume akandivenga asinoda kutaura chokwadi. Murume wese anongoda kona wangotariswa nemurume sokunevo, mungava mukombi, mungava muofisi, mungava mumwe chero mungava muchechi kuona murume wangokutarisa kudevo. Ziva kuti chazara chiri kufungwamo atokubvisa hembe atofunga sex, nokuti murume chakazara mubrain make is sex. Ndo chinhu chakazara murume mubrain memurimo. Paanongona mukadzi akutokumura nhumbi idzodzo. Ndosaka the Lord Jesus vakati he who looks at a woman to lust after her has already committed adultery with her in his heart. Why? Because murume akatarisa mukadzi chari kuona is sex. Saka iwewe mukadzi hautenderwi kuti urambe kuita sex nemurume, nekuti paucharamba kuita sex nemurume kana asina mweya waMwari chii chichaitika kumurume iyeye. Murume iyeye achabuda agoenda muna chinamano, agoenda pazindoga, agoenda kuchitungwiza kunomirwa nemahure kuya. Muri kundinzwa? Muna chinamano maavenues mese mabvongodzo. Zindoga aenda kwajonge uko akupedza nako kwese uko achanotsvaga waanoda nekuti bhodhi yake anenge akaremerwa. Saka paunoramba kusangana murume wako anenge akaremerwa achida kuoffloada. Saka ukamunyima achatsvaga wekuno offloada, achaita small house, achaita magirlfriends nenhau yekuti iwe unoramba. Ende zviri kunzi kana mafasta manamata dzokeranai kuitira kuti Satan asakutemptai. This is the temptation inoitika kumarriage yekuti iwe paunoti kumurume wako handidi kuita sex achatemptwa naSatan. Iwe paunoti handidi, Satan anenge atokupfeka iwe mukadziwe. Chero ungava murume unorambira mukadzi wako achiti ndinoda kuita sex, iwewe murume ukarambira mukadzi wako watopfekwa naSatan. Mukadzi uye atanga kutotemptwa, kuchatanga kukandwa varume vane mari vanenge vakapfeka zvakanaka. Vanopfeka kwakanaka kwandakaita uko, varume vanouya vakapfeka zvandakaita izvi, vane mari dzamunoti mpinga dzinouya kumukadzi wako dzigotanga kumupa masweet words, achatanga kumarinetwa. Vatumwa nekuti iwewe waramba kusangana nemukadzi wako, vanenge vakazara ma-eyes full of adultery, varume vanenge vachida sex, varume vakanyorwa kuti sex, vekuti vanotanga kumudza zvese zvemubedroom, vagotanga kufonyora brain dzomukadzi wako. Iwewe uri masoti hamukadzi wangu po, asi waramba kusangana naye, anomarinetwa kusvika anyorova kuzasuku, atopera ati ndapera handichagoni, agotorwa nevarume vagotanga kuita sex nemukadzi wako iye nekuti waramba kusangana naye. Handi muri kuninzwa? Imi vakadzi maramba kusangana nevarume. Kune vakadzi vanenge vakapfeka mamini mutauni, vanozva kuti kuna baba vanyimwa kudzimba uko nekuti mukadzi akaramba kuti hapana chakanditengera pavhale. Iyo vhale achabva wanzi hakuna chakanditengera, saka ndikupipa kuti handiti sex, handikuvhuri makumbai, hazvitoiti ameno tanga unoita zvaunoita, tanga ndivigira vhale iyoyo. Nekudaro waramba nenyaya yevhale isina nebasa. Itori demonic. Ndichatoiparidza vhale itori demonic. Ndeye open sexuality yakatotangwa nethe Roman Empire, vakazocelebrate Saint Valentine, but yaiva eros, which means erotica, which means sexuality, yokuti varume vaivata nevakadzi vachiselekta vakadzi vekurara navo vachiita upombwe. That is what Valentine's is all about. And when I celebrate nonsense, iyo zvichinzi Mwari ndova ne love yakaprosida kuna Mwari.
Saka vakadzi hamufani kuramba. Nokuti the moment yaunoramba kune vane mamini vari kuzviziva vatotumwa mutaunu. Vakadzi vamazoona kufamba vakashama. Zvese izvi mukaka deribhoti iri panze. Vachizva kuti murume akaona deribhoti unotanga kubuda rute. Murume akangoona zvitsva, zvinonzi zvitsva nevarume kwete zvihla. Zvitsva akaona zvitsva, brain dzomurume dzinomeuta. Anotadza kuziva kuti nzira yekumba ndekupi aona chidya. Vheti yakarohwa kubva pasi panotangira tsoka bhutsu apa kusvika muchiunomu, vheti yakarohwa. Vakadzi vachiraura varume vane zhara vanyimwa sex kudzimba uko. Hakuzi kungwara, my sister. Paunoramba kuti kuita sex nemurume wako, woti ndovhara makumbo here, ndotopfeka tight, ndopfeka rimwe long tight, bike tight, ndosuka zambe, ndopfeka jean, ndovhara ndoramba. Hakuzi kungwara, my sister. Unenge wapindwa naSatani. Wapindwa naSatani. Kune vanoraura varume vanonzi fishers of men. Vari vakadzi kwete for Jesus, but for fornication. Vakadzi ava vanoraura varume venyu. Ndikutaura to the married. Are you hearing me? Because marriage and sex is only for the married before God. Sex is something which is celebrated in the presence of God to those whom God has joined and made two. Are you hearing me? It is not for people out of the covenant or institution of marriage. Where say aningashita sex out of the institution of marriage, you are going to hell because you are either fornicating or either committing adultery. Because you could be sleeping with a married man or a married woman. So it is sin and you go to hell. So marriage, as I'm speaking about sex, the marriage, I'm speaking to only those who are married. And those who are married, my sister, hear me very well. Don't be tempted by Satan. Don't be tempted like your mother Eve, who was tempted by the serpent in the garden. Mova matanga kuti inini handidi kuita sex newe. Wanga uri kupi? Wanonekere kusvika saka ndichati sex newe nokuti handisi kutrust. Hauna kunditengera chinhu chakadai mai panext door vakatengerwa stove, vakatengerwa motikari nomurume wavo. Which a life yecomparison. Do not imitate anyone, my sister. Life yako rarama munzira yawakanzi naMwari urarame. Famba uri mubhande raMwari, muwill yaMwari. Kwete kukopa vamwe vakadzi, pamwe motikari yari kutengerwa, pamwe baba panext door vakamitisa mumwe mukadzi. Mota yatengerwa imotikari yesori. Fridge yana stove yatengerwa ndesori. Kuendeswa kuVic Falls kwaendeswa ndesori, asi agoni kuuya achikuudza kuti baba vekwangu vakamitisa mwana wechikoro nemukadzi womwe munhu. Asi motikari yakatengerwa ndezvesori. Iwo moti vakatengerwa motikari havazotauri izvi. Iwo takatengerwa tamboresa murume, kuisa murume pamuedzo. Nditengere chakadai varume voba. Wotanga kuvanyima sex. Ukamunyima anoenda out kune vamwe varume nekuti hana Mwari. Hana mweya waMwari murume wako. Anenge asinganzwi Mwari. Chaanonzwa nekuteerera ibhodhi yake kuti iri kuti chii. Kana ikada sex anotevera. Chese changofamba chine mini changosekera kwaari nacho muloji. Muri kundinzwa? Ende murume panonorara nehure iroro kana nemukadzi iyeye vati vanyama imwe. Mweya nemaspirits ari muhure iroro kana mukadzi iyeye zvava kukutevera newewo. Wamuchanzwisise chii chiri kuitika. Vamwe vana venyu vamava kuitika. Pane zvimwe zvamunogona kuona pavana kuti hazvimo muna baba, hazvimo muna mai. Inhau yekuti maDNA evahure evamwe vakadzi vanorara nemurume wako kana mukadzi varume vanorara navo zviri mavari zvinokuti ajoinana navo avahwani navo akuya zvakupinda zvakubuda zviri mumajinzi evana venyu. Makushaya kuti mudzinza menyu vana vekwedu hapana nodaiwo. Inhau yekuti mukadzi ahura avhura makumbo kuna mumwe murume. Murikundinzwa? Vakava nyama imwe. Zviri murume iyeye nekudzinza iroro zvakubuda mumarriage muvana venyu vaya. Murume uyu anovata nehure. Varume vese vanovata nehure iroro. Zvese zviri muvarume vase ivavo maspirits ese wayo akuya mumurume iyeye zvakuimpatwa pauri wewo mukadzi. Upenyu hwako hauchaunzwisisi. Nenhau yekuti waramba kuita sex nemurume wako. Varume vakadzi vese nditeererei. Musangwara nhema. Musafurirwa nevanhu vasingatyi Mwari. Have sex with your husbands. Give your husband sex. Kusvika arutsa. Murundinzwa? Kusvika arutsa sadza rakadya zuro kuti ndanzwa ndapera ndanakirwa wandipa ndanakirwa ndaguta. Murundinzwa? Ndiri kukuparidzai semufundisi. Nokuti ndikasakuparidzai zvika munonyeperwa mukafurana mukaenda kuhell. Ndinoda kukuudzai chokwadi. Mumarriage munofanira kuita sex. Musanyimana. Paul wakataura kuti do not deprive each other.
baba ipai mai sex kusvika varutsa sadza kana kuti rice ravakadya zuro. Muri kundinzwa? Ngagute zvokuti akapinda mutauni haana mwe murume wanoda kuona, akaona murume anenge achingoti pu pu anzwa nababa apera chirongwa. Murume akati hapana feeling kana ichi chinobuda, ngasava nekana feeling kana one panopinda mutauni kana kwanoenda kwana kubasa. Akapera akarukutika, wamupedza pedza mukadzi 5 am kana achienda kubasa. Ngaini chero achigezi mubati mushande, mukadzi ngaashande. Iwe mai kana muchigara kumba baba achienda kubasa, shandai baba 5 am. Iva alarm ya baba 5 am ngavamuke through bonde, vari kugezi bonde sex, vasati vaenda kubuda bonde. Ngaafinwe naro nokuti ndo marriage. Hapana anofana kurambira umwe. Makati munozvida nokuti Paul kati to avoid fornication marry. Saka wese akapinda muinstitution yemarriage inhau yekuti wakati unoda sex, I cannot honor the Lord with my body, but I will honor him ndiri involved, ndiri in marriage. Marriage is not a sin. Marriage yakanaka pamberi yaMwari. Saka muri mumarriage imomo musanyimana, hatirovi imbwa takaviga mupini. Sex ngaiitwe, ngaisanyimwa. Wese anonyima umwe, mukadzi anonyima mumwe, zvinonzi God hates divorce. Muri kundinzwa? And Kristu vanoti divorce ngaingoitwa poga murume kana mukadzi paanofornicata. But I as an apostle of the Lord Jesus Christ ndoda kutaura kudai, kana pane mukadzi anoramba kuita sex nemurume wake, iwe murume iwewe unokodzera kuramba mukadzi iyeye nekuti arida kuendesa kuhell. Mukadzi iyeye arida kuti ufornicate. Zvinonzi to avoid fornication, zvinonzi flee from fornication. Paunoramba iwe mukadzi wako kusangana nemurume wako akaremerwa, unochida kuti aite sei? The next thing chachaita, kune vasikana vakatomira vanotorana nemurume wako, vanoda kutoita masimo avo semurume wako, achafornicata nenhau yekuti murume wako anotya Mwari. Ndinomurayira kuti kana mukadzi nemurume wese anotya Mwari, mukadzi wako akaramba kuita sex newe, I permit you to divorce him. I speak to all the churches on the earth. You are allowed to divorce. This I speak in the Lord Jesus Christ. Why? Because the moment yanokurambira akwisa pamuyedzo yekuti pauri kuenda kwese body yako ichiti iri kuda sex, uchapedzera wafornicata. Vakawanda vakapedza kuda kutendeuka. Imi mukadzi unongochiti ndinonamata, asi worambira murume wako. Unomuhwina sei nemabasa akashata, ma evil works? Hauna mate. Mukadzi wese anoramba kuita sex nemurume wake hauna mate. Kana une flu hazvirevi kuti ipo pane flu. Muri kundinzwa? Kana uchitemwa nemusoro hazvirevi kuti ipo pari kutemwa nemusoro. Kana wakaneta kubva kubasa hazvirevi kuti ipo pakaneta. Murume ngaapiwe, ita sex nemurume. Usadeviata, usaisa murume wako mutemptation yekuti achapedzisira afornicata. So I say to every man, kana mukadzi wako achiramba kuita sex newe, you are permitted to divorce. Mai vako, baba vako, hama dzako, vana tete havana simba pa marriage. Marriage ndiya Mwari. Muri kundinzwa? Hapana ane influence kunze kwa Mwari pa marriage yako. Mwari kana vati divorce, only then can you divorce because of fornication. But kana mukadzi wako kana murume wako achida kuti kukuisa pamuyedzo yefornication, achikunyima sex week, 2 days, 1 day, a month, I want to divorce. I permit you to divorce as I speak this as a commandment in the Lord. Could you divorce so that you will not burn in hell? No kuti ukaramba uchapesera waita masmall house, wapesera watopinda into adultery, and no adultery shall inherit the kingdom of God. Iwe mukadzi murume akaramba, mukadzi uya achapesera anoita mamwe ma relationships. So I speak to you kuti muri marriage, do not deprive one another. Body yako murume haisi yako ndiye mukadzi wako, body yako yewe mukadzi haisi yako ndiye murume wako. Have sex daily. Celebrate your marriage with sex. Enjoy the sex. Have sex daily. Muri kundinzwa? Do not deprive one another. Kana makundikana, divorce
each other so that you do not go to hell. Because Paul anoti, if an unbelieving wife or brother wants to leave, let her live. In such a case, you are not bound. Saka iwewe kana mkazi wako ashiramba kuita sex newe, divorce. In such a case, my brother, you are not bound. In such a case, my sister, you are not bound. It is better. Nobody just vanoti. If your right eye causes you to sin, pluck it out. So that is really nani uende ku heaven uri chirema than kuenda ku hell uri wo-bodied. Disconnect from that husband or woman. Nokuti ukadaro uchapesera wa fornicator, and there is no fornicator that shall inherit the kingdom of God. I speak to the church, to the sons of God, to the offspring of God. Musazvisa pakamanikidzana, mopedzera mamasturbate, mopedzera mahura, nenhau yemurume kana mukadzi asina ari kufornicata. Ndinotaura ndichiparidza kwamuri nezita raJesu. It is better you separate. Are you hearing me? It is better you separate so that you don't burn in hell and in the lake of fire. You are called to peace. Paul anoti, if an unbelieving brother or sister lives, let them live, for you are called to peace. In such a case, Mwari vanozwa kuti uyu anga achikunyima, Satan anga akukutempta, separate urore anotya Mwari anoda Mwari. I speak this so that there may be a fear of God muma marriage, muma marital institutions, so that your husband asinganamati agone kuita win over by your righteousness, your obedience, and your submission unto the Lord Jesus. Iwe murume mukadzi wako asinganamati atendeuka nekunamata nema-works ako, ma-fruits ako, muri kundinzwa, ndo zvinofana kuita win over the unbelieving wife or husband, and even other people around. Ngavakuone the purity of your heart, the fear of the Lord. Unotaura kuti ndinotya Mwari saka ndakudivorce mukadzi uyu nekuti hadi kuita sex neni. Udza vabereki vako, hama dzako, and be free. Kana pane anoramba munondidana, I am free, my number is on the screen. I can speak to your families because chiri kudiwa ndechekuti mweya wako iwewe uite inherit eternal life in the kingdom of God. I thank you so much. I pray that you are blessed. I pray that your marriage has been liberated because the Lord Jesus said, you shall know the truth and the truth shall set you free. Musafurirwa nana mai, nana baba, nana tete, nana sekuru, vanoti chimbomunyima aite comeback muna normal senses kana akutadzira azvitenderwi. Amufani kuteerera vana baba, vana mai, vana tete. Marriage, head yako mukadzi murume, head yemurume ndi Kristu, sekuva head yaKristu is the Father. So I thank you all.